Pani manuka silaka
akasunga tiri kupora ndachitika ukamuzembera tinoburana usamuzembera ndapota ukamuzembera tinoburana ukamuzembera Manerado in his presence. Where China ikada kusembera kana wangu tinoburana in his presence. Where China ikada kupata utano wangu tinoburana in his presence. Where China ikada kupata mali yangu tinoburana in his presence. Where China ikada kupata mali yangu tinoburana. Mariuti murimo ere kana kuri kuhondo kune kazo kuyoka imwa kainzi munhu ucharo wachete manje isusu tinoti satani ucharo wachete iwe
deacons navabati vose oprotocol observed muverengi weshoko gawe president ochipenda kunogara pasi mondisiyirawo one ari serious verse 1 kwenda pa 6 book amainini ndanda kufamba neni matsvagira nenda mavhesi kati Genesis, Exodo, Levitico, Numero, Deuteronomio. Who? Roda kufamba nawo marwadzi wane. Deuteronomy chapter 8 maini. Kubva pavhesi ya 1 kuenda pa 6. Murayiro wose wandinokurayira nhasi. Aiwa, tanga ine musoro weshoko tiri mapostori. Musoro weshoko. Vanofanira kurangarira zvavakaitirwa. Mira ipapo. Vanofanira kurangarira zvavakaita sei? Vagoteerera Jehovha. Kana varangarira voteerera Jehovha. Wawani. Murayiro wose wandinokurayira nhasi. Munofanira kuchenjera kuti muite, kuti mugorarama, nokuwanda, nokupinda munyika yakapikirwa madzibaba enyu naJehovha. Muite yenyu. Unofanira kurangarira nzira yose wakafambiswa nayo naJehovha Mwari. NaJehovha Mwari wako murenje makore awa 40 kuti akuninipise nokukuidza kuti azive zvaiva mumwoyo mako, kana wakanga uchida kuchengeta mirayiro yake kana kwete. Akakuninipisa, akakuziisa nenzara, akakugutsa nemana yawakanga usingazivi, kunyangwe madzibaba ako akanga asingaziviwo, kuti akuzivise kuti munhu haararami nezvokudya zvoga, asi kuti munhu unorarama nezvose zvinobuda mumuromo waJehovha. Nguo dzako hadzina kukusakarira, netsoka dzako hadzina kuzvimba makore awa 40. Funga mwoyo mako kuti Jehovha Mwari wako unokuranga somunhu unoranga mwanakomana wake. Unofanira kuchengeta mirayiro yaJehovha Mwari wako kuti ufambe nenzira dzake nokumutya, nokuti Jehovha Mwari wako unokupinza munyika yakanaka, nyika ine hova dzemvura namatsime namadziva akadzika anobuda pamipata napamakomo. Nyika iye wakakufambisa murenje guru rinotyisa, makanga mune nyoka dzinopenga, nezvinyavada, nevhu rakaoma risine mvura. Iye wakakubudisira mvura padombo romusarasara. Wakakugutsa murenje nemana yakanga isina kuzikamwa namadzibaba ako, kuti akuninipise, akuidze, kuti akuitire zvakanaka pakupedzisira. Dzokorora verse 2. Deuteronomy chapter 8 verse 2. Unofanira kurangarira nzira yose yawakafambiswa nayo naJehovha Mwari wako murenje makore awa 40,
kuti akuninipise nokukuidza. Chigumira yenyu ipapo. Vamene chirungu rinoti, I the Lord your God. Ndiri kuitira kavakava nemalevhu vari nayo. I the Lord your God deliberately made you to walk into the wilderness for 40 years. Handika, to test you and to humble you. Ndio batiri kuda nhasi manyeru. Tukafamba nemusoro unoti renje hakusi kutukwa. Kana kuti wilderness experience is not a punishment. In his presence. Ndakada kudzikora taita savaKristu. Ndiri kufunga kuti kana ndiri musituation yakaoma, kana kuti kana ndiri murenje mari havapo. Haripo, narini, haripo, haripo. Hello? Amen. Hello? Amen. Ndobatora zvake pichisiria batanga kurowa. Akati Mwari muri right. Ndakati ngadai kutaura zvimwe. Kana dai nhanga riri pai. Saka ndauya nemessage yako yokutanga
yokuti Mwari varipo gamuchira zvazviri. Wonamatira zvaunoda. Wotenda kuti zvinoita. Tenda Mwari nezvauri. Kune vamwe vasitori naizvozvo. Hello. Varume vanzwa nekurohwa namagokora mumba muna madzimai. Kungoona uya masofa ake makangoti wawa. Vamwarikwena. Tatoita navakadzi vari kushora varume vavo. Manager ina lead. Some elections. Kana wakatoda sichibonga vako wakatorida. Chitotamba irikurira. Manager idzi ndakamirirwa rega iritange futi. Tamba irikurira mumba mako. Tenda Mwari nezvazviri. Ita Satana kwega. Kuita basa rekwadzimai varume vanhu. Ende takanhingika vakarongeka koinini. Makaramba varume vomucheire. Nacho vasikana kuchechikata no. Ndonozvitende utsiri. Ndovakazvitosora wega. Tenda Mwari namasisimu avo. Ombera maoko kana ndisina kutuka. Ukati vakomana ndeni mabharanzi. Vamaenda kune timu redu. Naye vanotata ndatuka. Ngatimereja inarira. Tenda Mwari nezvauri. Zita raJesu, amen. Do not compete with anyone. Ndaka takatosiyana. Hello. Hello. Compete nemunhu. Ini vandakadzidza nawo form 4. Ndakavaona vachipinda pama-TV ini ndiri hausigero kwamutaro. Mai vangu vandaishandira vakatozopedzera kuti ndiye ndinonyera. Vanhu vandakadzidza nawo vachipinda mu-TV kuti uyo ndakadzidzisa nayo. But ndakati with God in my midst, I'll follow them. I'll catch them. And some of them I'll overtake them. Those are the words. That is those words. But I'm going to send to America. Vakafunza na bagrupu remafomfo vekuvavhengera vakati ndikire. Usaita pressure nevaenda mberi. Inguva yavo yokuenda mberi. Ive yakuisa uye kutevera. Ana Jesu anotevera. Ana Jesu anotevera. Ndichakameni Satana kwega. Yesu vakagupira kuti ndakutovaudza zvekunze kwavakaenda kuzvimakaisa vamukwai. Ndingakuwabatisa kuti I've been in Ethiopia Addis Ababa. Anosimudza marombe. Anosimudza marombe. That's
vanokwiza ndege narora kako vanokwiza ndege itakana Jehovha mungori pakati pangu ndichaenda kusina kumboendwa ndichaita zvisina kumboitwa ndichapfeka zvisina kumbopfekwa ndichaameni satana apweka ndakaramba kalaife kumushandisira basi Amen. Yes, those who got 5 O levels. Ndosunga kunge ndine 1 certificate. Tukwara nikune ndozvimisa. Dambudziko rako nderekuzvitarisira pasi. Zozotongobuda pachena ukanzi mabuditsei pane vanhu. Ndava hangu unotongoisa mate kuti utsvage kakuti. Chitsvaga chirungu. Ende kukwira ndege kune ine 5 O levels. Kunoda 5 O levels. Kutora passport kunoda 5 O levels. Tokungokuenda kuAmerica ine maparanzanza emacertificates angu. Tobatirwa bhegi titonyatsotsika zvakanaka. Izvo chirungu ndakanyorera mutaki. Kudenga kuna Mwari. Ramba kuzvidzikisira. Jehovah is my shepherd. Because that's it. When I'm talking to Zimbas and I'm talking from Africans. You understand the word shepherd. Biblically, the shepherd will go in front of the sheep. So obviously, God is in front and I'm following. Amen. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, praise Him, we bow down to worship you, Yahweh. Wilderness experience is not a punishment. Range yakusutukwa. Taverengeza shoko la Mwari. Rikati ndini Jehova Mwari wako. Wakakufambisa murenje kwa makore 40. Deliberately zvinoreve.
So lero ndingabonga maune ndichinyatsozviziva kuti zvichakurwadza zvichakusota ndakashortcut yaivapo deliberately ndaizviitirei to test you and to humble you. Saka vanhu vazhinji vanoti Mwari uwepo hwaMwari hauchisipo ndiri kutambura saka Mwari vambonditiza. Ndosaka vamwe vakazoti dzino mudai dzaite anenge amboende. He is omnipresent. He is omnipotent. He is everywhere. Sikuita ukumukrenda kudai kudai muchigari kuwe. Vana vaMwari renje hakusi kutukwa. Mwari vari kunditesta vane zvavari kuda. Kana tichinyora exam vari kuda kungotsvagwa namba 1 nemuswe. Saka chero namadofo arimowo muklasi. Amai angu amaiti weshe vakati tema hairegi kuvharwa nokuti muklasi mune madofo. Vakambodzwawo apfinokunzi chikoro chavharwa. Unozogora nefesi yerimwe rinenge riri muklasi kuti hapana kumira kushe. Anenge akabata zipepa racho kuti ndinochinja ndise 5 apo pakapfuura. Saka tema hairegi kuvharwa nokuti ibini zvinhu zvakakubirirai muchato. Hello. Apasta makaona kuti anonga achitononokerwa nekuinda kumba. Anenge achida kumanya kumba kuti anoonekwa mai vachinopembera hazvitika. But before mai vacho asati atosvika watoziva kuti masisitemu akaumira zvakanaka. Rosvika roenda kumombe romutenderera roenda kumagorofa icho chikoro chapera. Vatikani pane kamumapapari wegedhe retisinganodari rinonzi mumwe nemumwe achanomira nezve. Hello. Mozoti kune vamwe vanhu vachati Mwari tirege kuchidetsa nekubudisa zvose zvadaita ndozviziva ndiri kutoenda ndokuziva saneteka netedza kuwa raimira kakura anongozvinakira kugera asingada kuona varimo vakadaro imo munhu. Mwari ngavatidetsere. Amen. Ukatarisa mubhaibheri shoko raMwari varimo vanhu vakafamba murenje wakawanda. Totanga naiyo Israeri iri kutaurwa yakafamba murenje chaiyo chaiyo. Handitika ndomanzi wakafamba murenje asi makumbo ako haana kuzvimba for 40 years. Nguo dzako hadzina kusakara for 40 years. Sorerei kereke yaMwari kana uwepo hwaMwari huneni hazvisakari uye handizvimbe makumbo. Ndinoramba nadi shoko raMwari rabva raimira mberi rikati ndakakuzivisa nenzara. Ndapedza kukuzivisa nenzara ndikakubvutisa. Saka ndiJehovha vanoudza situation vachiziva futi mabudiro ayo. Shoko raMwari robva rati hakuna muedzo wakakuwirai usina kumbovira vamwe vanhu. But Mwari vaiziva kuti you have got the capacity. Havakupe muedzo wausingagoni kupfuurira. Ita amen Satana goeka. Vanotoziva kuti uri gonyeti Mwari. Hello. Saka tumwe tumakuhwa tunouya murife menu tuya vanongoziva kuti kungotora uchikanda kutrade. Ivo unofunga kuti dai kwakarambwa mumwe munhu mumhuri menyu angadai asina kuzvisungirira. But kwakarambwa iwewe Mwari vachizviziva kuti unogona kungofamba nekurambwa kwacho zvichitoenda mberi. Vakarambwa. Amen. She has got the capacity yekutakura kuramba ikoko nekunyadziswa kuramba ikoko achidzoka kumushana navachidzima anozimai magora achichengeta magora ake akashinga. Vakazviziva Mwari kuti you have got the capacity. Kufirwa ikoko Mwari vakatozviziva kuti iyi shasha ikafirwa inogona kurarama nekufirwa.
umaurova umari vanoziva kuti urirova rine discipline. Vamwe venyu vari mujeri izvozvi kuikwanoshanda vakabva iwo chiri kutadza kuva ndeni kuti auzivi panodiwa here. Hakuna muyedzo wakakuvingai usina kumbovinga vamwe vanhu, uye Mwari vanoziva kuti you have got the capacity yekutakura muyedzo iwoyo. Shoko raMwari robva rati alongside muyedzo iwoyo Mwari vane nzira yekubuda nayo. Chimbonda ikatiparidza. Saka dambudziko redu isusu vana vaIsraeri nderekudemba zvinhu zvakakura. Ndakambotsa mweni ndichitsamwira rwiyo rwachimetu rwuya kuti dai ndakadzidza, dai ndirimemba madiki mathemomita, ndaiverenga ndega, dai ndakadzidza, dai ndirimemba, dai ndakadzidza kudiko iwo mayunivhesiti akanga aripo. Chakamutadza kudzidza chi? Zvidavire zvepi munorinda? Hatidi kereke inorarama nedai. Hatidi kereke inotaura zvinhu zvisika. Itana Jesu zvinoita. Hello. Dai ndakadzidza nguva yakaimba vana Simon Chipetu mayunivhesiti anga atovhurwa. Chakamutadza kuerenga ndinouchi. Renje hakusi kutukwa. Chinhu chinoita kuti tione masituations kana tichiti renje pamwe vanhu havasi kunzwisisa. Kana tichiti renje kana kuti wilderness, ndiri kureva zviri kukuomera muupenyu kana kuti situation iri kukuremera. Ndo yandiri kuti hakusi kutukwa. Mwari vari kuda kukutesta kuti vaone kuti unoramba here wakamira ipapo. Hello. Zvino vamwe vanhu vanoti vakaona munhu apinde murenje ubva watanga kuvhizita. Makambozvona? Jobha akafamba murenje rakakura. Mombe dzaendi, ngamera dzaendi, vana vaendi, kusvika mukadzi wakafinhuka akati iwe tuka Mwari udini ufe, but akaramba akadini. Hello. Hello. Akati musituation iyoyi ndinonzwisisa kuti mudzikiro wangu adini. Zvino dambudziko redu manje nderekuona munhu musituation yangu murenje. Yatakataura nezuro yatisina vamaiki yekuti Joseph haana kuona vana mukoma vake vakamutengesa, haana kuona vaMidhiani maIshmaeli akamutengesa. Ndosaka achizotaura kwekupedzisira kuvakoma vadzoka kwaari oti regai kuzvishungurudza vana vamai vangu. Zvamakaita hamusimi makazviita. Zvakaitwa naMwari vaiziva kuti kuchava nenzara. Zvino kana paane nzara rudzi rwangu runodzikinurwa nani? Ndokushandisa inini kunditengesa. Izvo ndiri kuuya kuno kuzoita gavhena. Ita ameni Satana apwekana. Ita ameni Satana apwekana. Ita ameni mweya sina isotwe. Vamwe vanhu vari kufunga kuti vari kukukaurisa. Izvo vari kutokuisa paimwe level. It is a divine setup for your spiritual elevation. Yes. Ndimuri kunyekwa kuti vakaenda kuchikoro wazvirwa here. Mundinzwa here vana mai? Muri kundinzwa here? Ndati Joseph unoti musazvitambudza. NdiMwari vakazvidini. Saka dai Mwari vadzidzisa vaKristu vari muno manheramo kuti pandinosangana nepandinoremerwa, Mwari varipo vakazviona zvichiuya, vakazvitendera kuti zviitike. Therefore iye akazvitendera akazvishinurira kusvika ndazvikunda. Muzita raJesu, amen. Kuzoona mukomana anga wapererwa akakumeso kuchienda kuita schools. Paakambovazivisa kuti ndini uye wamakatekesa. Ndobati no. Rekanga kuri kuronga kwaMwari. Umwe munhu akauya munomu, regai ngokubvunze kuti makauya sei, chete muno machiuya kuona munhu wakauya nemadhumba akakadini. But mumatauni chaiko wakaenda vari mahousekeeper. Ini ndakaenda pamutare mbiri vanodeedzerwa muchechi kuchikanga kuti vanoda musikana wemumba. Muone wamashezha aita watodhinika ndindandanyoresa chipepa chekutsvaga basa. Pane nguva yekutambura, but panozouyawo nguva yekufara. Tenda kuti Mwari
simudzai mureza wenhamo yekunda kwangu. Murume wangu ashandi papinda masandogara baba vatete vakarambwa vakasiya vana vamwene vanouya vatigara muwanduruutisi vanoda kuchengetwa ini ndisina tadini. Solution yaisiye kuti simudzai kureza wenhamo uchiudza vanhu tava vanhu kana vavaudza havana basa nezvakawanda. Unoziva kuti vanhu vanoti chii? Vanoti kubvira. Wondomuda kuzotova nemakore mangani uri murenje rako. Havana vana basa nezvakawanda. Tivana kubvira. Vana munoziva how long have you been suffering? Havana vana solution ava. Kana wabvunzwa kuti kubvira Yehova kubva ndichirorwa kusvika izvozvino imba yatova nechimai kana tatina chapana aiwe tinoudza Jehovha tati tinoudza Jehovha tati tinoudza Jehovha. Omberera Jesu maboko, omberera Jesu maboko, omberera Jesu maboko, omberera Jesu maboko. Kana ndiri murenje, handidi simudzai mureza wenhamo dzangu. Instead ndiri mumba imomo. Ndoma ndinotanga kurumbidza Mwari. Ndiri musituation iyoyo. Ndoti ndazviona. Ndazvisiva baba. Akatendeka. Ndazviona. Kunyange ndichiri kurwadziwa. Kuninga akatendeka. Praise the Lord in that situation. Jose ari mugomba. Achiti kunyange ndiri mugomba makatendeka. Paanobuda oti ndakazviziva kuti makatendeka vafanikanda asi ndo vachandibudisa. Hello. Rega kunyunyutira Mwari. Hello. Hello. Wabo unonzwa namarekodhi acho kudzimba kuti zvinhu zvine zvida kutopira zvakanaka. Nekuchirirwa dzacho unokodzora kuti zvakaioma.
Dibazirai baba, nibire baba. Ukasadaro unoona namastatus. Chazoda kudaka kwechikoro bhora zvakalani. Pazvinenge zvakaoma isa mastatus anofigura vavengi. Pazvinenge zvakaoma rumbidza. Mwari vanofarira kurumbidzwa mune zvakaoma. Ita amen Satana bweka. When Paul and Silas were in the midst of the prison, ari madikless inmates, akanga achadzwa nemhosva yekumukira nyika. Vari imomoso, vakabatwa makumbo namaleg irons, vakasungwa maoko namahandcuffs. Vakati takasungwa makumbo namaoko asi muromo hauna kusungwa. Ndobva vakatanga kurumbidza Mwari. Vakati tinoza. Vakatotanga kutoona Mwari vachiita zvinhu. Ndokutotanga kuprofita kushamisa kwaMwari namabasa makuru aMwari. Profita zvakanaka uri musituation. Profita zvakanaka uri kurwadziwa. Profita zvakanaka usati wapfuma. Profita zvakanaka uri ropa. Ita amen romo watsvakwe. The Bible says, in the middle of the night, mamwe mabhandita akavatarisa, ivo vakatotanga kurumbidza Mwari. Hello? Vakati, munogona, Mwari Baba, munogona, munogona Baba, Baba munogona, munogona Baba, tiri pakati pese, munogona, ari Baba, munogona tsagamire, munogona tsagamire, munogona Baba, munogona Baba. Ndibvunzei kujere ndokubasa kwangu. Vasungwa vekutanga vachipinda havaseke vanenge vakatanga. Apa vanenge vachishishidzirwa namasiniya kuti mhosva yenyu inga itambo. Instead iwo yekuti vaswere vachinzi itambo, vanopinda imomo vorumbidza Mwari. Mune simba mukurumbidza Mwari zvichirema. There is power in praising the Lord in a difficult situation. Musita ya Jesu, amen. Shoko la Mwari robva rati suddenly jere rakatanga kuti maki jere vakatamba nawo mahombe senge ekugara izvozvo avo hakumheno maki akakinuka oga. Saka kana ukarumbidza Mwari musituation yakaoma, vanoita munana nezviratidzo. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Israeri akaedzwa naMwari vachida kuona kuti anoramba here akamira pavari. Kana riri renjeta iro Jesu vakarienda, munozviziva here? Vari pa40 days and 40 chi zvoreva kuti muedza ine kuti uri kunamata. Unozwa munhu achiti handimbozivi kuti Mwari wacho wandifambira zvakaita sei. Shuwa Mwari wacho mhepo dzacho tira akava mamhepo. Pane murume anonzi Chivariro akati tora mhepo inoperekedza, tora mhepo inofamba newe, tamura mhepo yedenga, tamura mhepo yesimba, usafamba. Ikuperekeze kubasa, ikuperekeze kumunda, ikuperekeze kuchikoro, inapigana mhepo yeudofo. Itaameni Satana kweka.
number 2 inoita kuti ugone kurarama uri murenje ndimweya mutsvene, the Holy Spirit. Saka ukatora mweya mutsvene unofamba uchiti by 2 hwedu ndoyatakaparidana nezuro izvi zvichiramba kuire kuti mweya mutsvene unokonzeresa aye gongozozo andika mweya mutsvene inofanirwa kukonfesa kuti tatosasikwa tanuna. Hello. Hello. Kuna zvimwe zviso zvakanditsamwira indau. Mweya mutsvene unotirwira vana vaMwari. Tiri kereke yemweya, tinofamba namweya. Uye hapana akambopuhwa wakawanda kudarika uyu. Ndoive problem yakudai kuti pane vangu vari muTube yemweya wakazara ndivaruwa. Akandaparidza pamaini. Mweya mutsvene wakadururwa kunesu tose. Kana ukangomira ukarevesa ukaona kunamatira dhimoni rikatoenda iyewo. Zvino vanhu mazuva ano vakuisana pamasikero emweya mutsvene. Asi wamaibiri chibhuku chacho chakazara. Mweya mutsvene wakadururwa patiri tose. Tine simba rokuita zvinhu zvisati zvabwitika. Une simba rokurayira mwana arwara kuti pora nezita raJesu. Mweya mutsvene wakadururwa tose. Dambudziko ndiri ndinoda kushandirwa. Rinyoka. Everything ndinamatire ukasati foni yangu. Ndinamatire ukasati une shuwa yekuti ndokunamatire. Ndikubvunza iye ndi munondishungurudza pamagrupu ino. Une shuwa here kuti ndokunamatire? Funga ndichanamatira tete wangu vaya vekufira pabhawa ndichiramba mweya wacho. Ndonamatirawo wapiri apa. Ndonamatira mwana wangu ane 10 years anorarama on one land. Ndonamatirawo ari form 4 pakushana zinyatobirikizwa kana ndakapachikora. Ndapedza izvozvo ndonamatirawo kubasa kwangu kuti Mwari ndipromote. Iwe wanofugadzira pamorikona zive kuti nokuti ndati Pastor Piri vandinamatira. Apa ndaparidza vanja. Haikona kungotenga kuti ndati mhinga andinamatire. Chingozvinamatira voga. Wana rega ari serious. Chavarejera tondiri kuritesta. Ini ndiri kurinzwa here. Ndakupa kamuenzaniso. Ndikaita 20 hours ndichirabata. Andoda kurarawo sezvaunenge waita iwe. Saka pamwe pacho kana ndazozvifuka ndongoti Mwari ndakutongodzira. Ndazozvifuka. Namai Robert. Ongera maoko kana wasvika. Haikona kungotenga kuti ndikunamatira. Kungoisa pagrupu. Pray for me. Vanhu vanoti amen, amen, vanamata. Ini ndiri ndoita mausers ekutsanyira iwe uchidya. Aiwa vakatongwatisa iriyazonokwani. Aikunongotemba kuti ndatokunyamatira. Handitarambi kuzozwa ndipakati chemunhu rakadaniwo. But wazozviona here kuti ndakurabatira. Ndarwadzisa vanhu mufundisi. Asingakumira betseri. Kana tichina matakaona watadza vanhu varikuzo kuti kereke yenyu yose. Zvinokuti kereke yenyu yose kurabatira. Ate ndichifanirwa kubata 1-1. Saka kuti watarisirawo kuti ini muri 300 pano namasabha assembly. Madereka. Vanenge vati mbuya mawanza. Nevazukuru vavo marini. Hai rugare. Aiwe. Ongera maoko mana waziva.
Vakristu vari vadziwo asi ndangoti zvimwe zvinoda iwe muzita raJesu, amen.